Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions tichingoti mangwanani akanaka. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Meseji yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo panapa ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu mukoma yakamira sekudai so: ininiwo ndakaponda munhu apo pandainge ndichiri kuZim, but izvi zvakaitika nemistake. Ndainge ndiri munhu ainge achirana mabusinesses ake, ndaiita zvehardware uye zvekare ndainge ndiine zvematakshop zvangu. Saka munongoziva kuti apo panenge paine mari zvekare nevakadzi vanobva vawanda. Ndaiva neumwe musikana wandainge ndichidanana naye, ndakatanga kufambidzana naye kubva apo paainge achiri form 5 form 6 ndobva tachizotanga kusangana pabonde. Ndainge ndichitoda kutoti ndinge ndichizomutora ndimuite mudzimai wangu wenumber 2, but ndaisatozviziva kutoti ainge ari munhu aiva nemusikanzwa uye aidanana nevarume vakawanda. Saka pavarume vose avo vaainge achidanana navo, iye akazosarudza ini, ndobva achizosarudza zvekare noumwewo mukomana wake waainge achidanana naye. Tiri vaviri kudarwa, tainge tisingazvizivi kuti tiri kutoitiswa naye musikana uyauya. Zvino akazoti abatira pamuviri, handizivi kuti nhumbu yacho yainge iri yangu here kana kuti yainge iri yemukomana uyauya. Then I told my wife, ndikamuudza kutoti painge pava neumwe munhu ainge aripo, and sezvo tainge tiri vanhu vainge vakambonetsana nekuda kwemagirlfriend, akabva ati it is okay, zviri nani kuti kungova naamainini vatinenge tichiziva kuti variko, kuitira kuti kana zvikazonzi panenge paita chirwere tinoziva kuti chirwere chacho chinenge chabva nepi, rather than kuti nhasi mune uyo mangwana muna nhengi. Saka takawirirana nemudzimai, asi ndakazoti ndava kudzokera kwaari zvose zviya zvatainge takavimbisana, achiti kana mudzimai wako akangobvuma, ndinouya kunyange kuzogara pamba penyu as long as tiri vanhu vekuti tinenge tichiwirirana. Ndikabva ndati kubva zvakanaka, zvinoreva izvo kuti ndinenge ndogara zvino nemhuri yangu iri pamwe chete. But manje kuti ndinge ndichizomuconvinsa kuti since ndakataura naye now yava nguva yekuti unge uchiuyawo kuzogara neni, akabva achizotanga kungondipa maexcuses. Aindipa maexcuses izvo ainge achiri pakati pekudisaidha kuti pakati pangu nemukomana umwe uyauya wacho waangada kugara naye ainge ambori ane, saka ainge asina madecision mumwoyo make. Then ndakazoita wekuda kumanikidza, akazonditi uchazouya uchizonditora time. Pandakazosvika kumba kwavo, ndikabva ndachizonzi nemunin'ina wake ainge abuda, ndikati aenda kupi, izvo ainge achinetsana nemukomana uyauya because ainge achimuramba achimudza kuti handichakudi. Ndakazosangana navo vainge vakamira padhuze nepane chimwe chisango. Ndasvika paya ndokubva ndachizoburuka mumotikari, ndikabva ndati kondeipiko iri kuitika. Uyauya mukomana ndokubva atanga kunetsana neni, takanetsana kwenguva refu. So ndakabva ndaona kuti mufana uyu ainge atori nesimba. Ndikabva ndati manje uyu kutoti ndinge ndichirwa naye anokwanisa kundikurira masimba. Ndokubva ndachizotora crowbar ndikamurova necrowbar. Ndakamurova mukoma ndokubva ati tasa, akati zii, kutonyarara chaiko. Then after that ndipo apo pandakabva ndachizomutora ndikangomurasirawo muchisango, kwava kudzokera kumba. Asi ndakazouya ndikazosungwa nemapurisa. Saka musikana uyauyawo apo patainge tichinetsana, handizivi kuti ndini ndakamurova nechibhakera here, but iye ainge achiti ndini ndakamurova nechibhakera, but I don't remember ndichimurova nechibhakera mudumbu. So akabva achizoita miscarriage musikana uyauya zvekare, ininiwo ndichizosungwa. Zvino ndakati ndasungirwa mhosva yekuponda ndichiri kumaholding cells, ndopakabva pachizouya lawyer randainge ndahaya. Lawyer iri rakanditi the only chance that I had was if I was going to fake as if I was mentally ill. Ndikabva ndatotanga kutoacta sekunge munhu anotopenga. Musel mandainge ndiri ikoko ndiri kuremand, ngoma nashe ndakazoto
iswa mangu ndega, because ndaiti usiku paya kana vanhu varara ndaitaimira ndobva ndafamba ndichiruma vanhu ndisina basa nazvo kuti ndiri kurohwa here kana kuti munhu anongovhundukawo ndisiya ndakadaro, kutoruma vanhu kuita sekunge ndine rebesi. Ndakazotorwa ndikabva ndachizoiswa museli yangu. Ndaiita usiku hwose ndichingoridza mhere kusvika voisi rashoshoma, ndichitaura zvekare kuti ndainge ndiri musatanist ndichitsvaka ropa rekunwa, ende ropa ndainge ndichazoriwana uye ndichitretena maofisa anenge aripo ndichivaudza kuti vana vavo vose vachasvika pakufa. Ndakagara 6 months ndiri murimand. Hamene kuti chii chakaitika, because pane umwe ofisa uyo ainge akambondirova apo pavainge vari busy vachindiita interrogation. Saka ndaiwanzo kuti usiku ndichiita sekunge munhu anopenga, ndaidanidzira zita rake ndichiti uchaona zvichaita vana vako. Saka vana vake vaviri mukoma vakazoshayika. Vana ava vakatsikwa nemotikari ndokubva vafira pasipoti. Saka mukuzonofambawo vakaudzwa kuti vana ivavo vakachekereswa nemasatanist. Saka vanhu vakazotanga kutozvibhilivha kuti ndainge ndiri musatanist. Hongu ofisa vaya vakauya vakandirova, but ndaitongoti ndiri musatanist hapana zvandingazviita, ende ndakazotogomisidzirawo ndava kutobhilivha kuti ndainge ndiri musatanist zvechokwadi. Vanhu vainge vachitonditya, including maofficers chaiwo, nekuda kwezvinhu zvandainge ndichitaura uye zvekare nezvainge zvakaitika kuna vamwe officer vaya vainge vakandirova during interrogation, kuti vakashayikirwa nevana vavo zuva rimwe chete. Sezvandaigara ndichingotaura usiku nesikati kuti uyo akandirova uyu muchaona zvichaitika kuvana vake. Titori masatanist takawanda ende tiri kutoda ropa. Ndakazoendeswa for mental evaluation. Ndaendeswa kwapsychiatrist akabva atoona kutoti I was unfit to stand trial. Asi state yainge ichida kuti ndinge ndichivharirwa, but I was then told kuti since I was unfit to stand for trial, there was no way that the state could proceed with my prosecution. Ndokutobuda kwandakaita. But I think kutoti kunwa kwandainge ndoita mapiritsi aya anopiwa vanhu vanenge vaine mental illnesses akazototanga kutondikanganisa mupfungwa, because dzimwe nguva ndainge ndava kuona zvinhu zvisipo. Ndinorangarira nerimwe zuva ndainge ndakatorara ndiri mudining, ndakangotarisa kumadziro ndobva ndakabva ndachizoona chimwe chinhu chandisina kukwanisa kunzwisisa. Chakatanga chakaita sekunge ruva rainge riri mumadziro chikabva chatanga kushanduka zvishoma nezvishoma chikabva chachizoita munhu. Then munhu uya ndokubva atobuda mumadziro akafamba achiuya kwandiri. Ndakazomaregedza mapiritsi aya mushure mekunge ndatanga kuona mukomana uya uyo wandakaponda achiuya kwandiri akazara neropa uyezve kare akabata chikromba chiya icho chandakashandisa pandakamurova nacho mumusoro achinditi ko wakandiurayirei. Ndo pandakazomboregedza kunwa mapiritsi aya ndakabva ndachizouya kuno kuSouth Africa. Kubva zvandakauya kuno handina kana kuzombodzokera zvekare kuZimbabwe, nekuda kwekuti ndinototya hama dzangu, because hama dzanguwo vanhu vekuti havana kubatana. Saka mweya wengozi wacho unotonzi wakatombonetsa ipapo pandainge ndichiri behind bars. Saka ivo vainge vachiti vanotoda kutondiuraya. Pandakazopuritswa ndipo apo pandakazotiziswawo nehama dzangu, like hama dzepedyo, dzikabva dzazoti ndike ndichienda kunogara somewhere else. Ndichizobva ikoko ndikabva ndachizouyawo kunoku kuSouth Africa. Ndakaendawo kuchipatara nemapiritsi angu ndikabva ndachizopiwa mamwe mapiritsi, but ndainge ndisingamatori nguva dzose. Saka chipoko chemukomana uya ndaitombochiona. Ndaiwanzo kuchiona chipoko ichi dzimwe nguva ndichitobva kana kubasa, zuva rikangovira chete ndaingomuona. Then ndikazombobatsirwa nevamwe sangoma vemunomu, but as for now I think zvava nani. But panguva yacho iyoyo zvinhu zvainge zvisina kumira zvakanaka. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivise ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava
mucomment section. Hanzi ndakauraya munhu ndikanyepedzera sekunge ndinopenga. Ya pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 47 years. Now it has been 12 years since ndakaitawo zvekurumba. Kubva nekubvira, kubva zvandakauyawo muno muSouth Africa. Handizoti ndingati ndakaita munyama here kana kuti pandakauya kuno ndainge ndisina kana munhu kana umwe zvake wandainge ndichiziva muno muSouth Africa. Saka ndainge ndichiti ndikaswera muswero wese wezuva ndichitsvakawo zvimapeace job, ndobva ndachizodzokera kurengi usiku, ndobva ndanorara kurengi kuya. Painge pari safe because ndakatoona kuti painge paine vamwe varume vainge vari mapostori ekwamarange. Basa ravo ravainge vachiita rainge riri rekutengesa mabhurumu, mitsvairo uye zvekare nekugadzira madhishi aya ezen'e nemapoto. Saka ndozvavaifamba vachitengesa izvozvo nemabhasikoro avo. Saka ndaingotiwo usiku paya ndobva ndaendawo, ndobva ndangonorarawo ipapo pavanenge vakawaridza zvimakadhibhokisi zvavo, ndobva ndararawo neni feeling safe. Ndakatanga kuwirirana navo varume vaya kudzamara nerimwe zuva umwe wacho azoti ainge achida kundipa kapeace job. Ndakazofamba naye tichitengesa mitsvairo. Saka murume uyu ndikaona kuti ainge aine kamwe kabhodhoro kaainge ainako, aipota achizora mafuta ainge ari ered. Ndainge ndisati ndaziva kuti ainge ari mafuta eLucky. Nekufamba kwenguva manje aiti kana akandituma kunotengesa mitsvairo, dzimwe nguva atofonerwa nemakastomers ake kumalocation, ndaitoenda kuya but ndobva ndatongoudzwa kuti next time kana kuti vobva vatoti tafungidzira kuti manga musiri kuuya tikabva tatotenga mumwe mutsvairo. Saka akandiudza kuti ndainge ndiine mhepo yakashata yainge iri pandiri, yainge isingadi chakanaka. Saka akandikamurira mafuta aya, ndokubva ndachizomazora. Kubva ipapo ndakaona kuti ndaiva munhu ainge aine Lucky. Zvekare ndikaita peace job ndainge ndobhadharwa zvakanaka, because before that ndaiti kana ndikaita peace job munhu aikwanisa kungondipa kana mari yekuti ndigotenga kana chingwa nesweet aid. Saka mhepo yacho iyoyo hanzi ndo inenge ichikonzeresa kuti usambowana kana ani zvake anokufarira. Vanhu vose vanenge vachingokutarisira pasi vachikuona sekunge uri chinhu chisina kana basa. Saka ipapo ndakaita Lucky ndikazosiya nawo nazvo izvozvo zvekufamba ndichitengesa mitsvairo, because ndakabva ndachizowana basa. Painge paine imwe imba yainge ichiitwa marenovations, ndakangodarikawo nepo muIndia wacho akabva achizondifarira. Tatopedza kuita marenovations pamba paya akabva achizoti ainge achida kuti ndige ndichizoita garden boy wake paya, upenyu hwava kutofaya. Akandikurudzira kuti ndige ndichizotora license, ndikaita saizvozvo. Ainge aine wholesale, saka ndaipota ndichienda kuJoburg ndichinotora zvimwe zvinhu ndichidzoka nazvo muPretoria ndichizviisa kuwarehouse kwavo. Kubvawo ipapo ndo pandakazoitawo business minded, ndikabva ndachizotangawo kuvhura zvimashopu zvangu. Saka panguva iyoyo ndainge ndisingatozvizivi kutoti wainge uri mushonga uya mafuta aya eLucky andainge ndakazora ainge achikonzeresa kuti ndige ndichikwanisa kubata mari saizvozvo. Nerimwe zuva ndakarota nyoka iyi yakauya kwandiri ikabva yati ndiri mukadzi wako. Ndiriko kuhope ikoko ndakabva ndatanga kuti Jesus, because zvainge zvandivhundutsa izvo zvandainge ndichiona. Saka ndakangodanidzira kuti Jesus, blood of Jesus. Ndokubva ndamuka. Pandakamuka mukoma ndakangoona chimwe chinhu chakangoti mve. Chinhu ichocho chainge chakasviba kuita serima chairo, kusviba kwacho chakangoti mve. Ndokubva ndabatwa zvekare nehope. That time ndakanzwa sekunge munhu ari kubatwa nemadzikirira, but ndakaona nyoka ichipinda mumba. Yainge yakatoita semunhukadzi but iri nyoka. Ikabva yati, zvino kana ukandiramba unozviziva here kuti kana vanhu marambana umwe noumwe anotora izvo zvaanenge akauya nazvo mumarriage. Zvino ini ndanga ndakauyawo neLucky rangu neupfumi hwangu, but uri kuti hausi kundida. Saka ndava kuda kumbokusiya ukwanise kuona kuti kana inini ndisimo muupenyu hwako unongodzokerawo ipo paya pawainge umbori. Ndakanamata ndiri kukuhope. Pandakamuka futi I then started chasing away
the spirit of the serpent. Mumwoyo mangu ndainge ndichizviudza kuti yainge iri mari yangu yandainge ndakashandira neziya rangu. So izvo zvekuzonzi painge paine nyoka yaizouya kwandiri ichiti iyo inoda kurara nene, I thought kuti it was something that was being sent by the devil himself. Varoi vainge vachida kuona ndisingaiti zvekunamata, ndava kuita izvozvo zvezvikwambo nekurara nenyoka, but I was very wrong. Mukoma Nashi mabusiness angu akatanga kudonha, ndakangodonha mukoma. All of a sudden muindia uyauya kwava kundidzinga mashops angu, ndainge ndichingobirwa nembavha, maarmed robbery, ndakasara ndisisina kana chinhu. Kana mukadzi wandainge ndogara naye wemuno muSouth Africa akasvikawo pakundiramba akanditiza ne10,000, ndo yainge iri mari yangu yekupedzisira yandainge ndakati kana zvinhu zvikazooma ndipo panenge patori nedo or die yangu ipapapa. Then after that ndipo pandakabva ndachizotangawo kufamba. Saka mukuzofamba mumaprofita ndainge ndichingoudzwa kuti ndainge ndiine mushonga wandainge ndakamboshandisa. Mushonga uyu wakazosvika pakupanduka because ndainge ndisingatevedzeri mhiko dzacho, but ndaingoramba ndichiti handisangana kumbogara ndakaenda kakung'anga inini ndikapiwa mushonga wekuti ndige ndichishandisa mubhizinesi. Akomana, mafuta eLucky akaipa. Unokwanisa kusasangana nemaproblems nhasi, but mafuta eLucky anokupandukira. Lucky rose rawainge umbori naro, Lucky iroro kana rikazoita bad luck unochiona chitsvuku. Ndaiti chose chandinenge ndabata chinhu ichocho chaikwanisa kana kungofa. Kutenga foni sanhasi, mangwana foni iyoyo haichatoshandii. Kungopindawo mutauni wotobirwa, ingava iri foni kana kamari kaunenge uinako. Kana ukasabirwa unotongorasa mari. There was even one time mushure mekunge ndatengawo airtime yaya mukoma ndakaitenga ndichiti ndoda kufonerawo kumusha. Apa ndakatojusawo airtime yakawanda kuitira kuti tinge tichizokwanisa kutaurawo, but airtime iyoyo ndakatongoirasa. Hamene kuti ndakairasa here kana kuti ndakaibirwa. Ndo mabad lucks akawanda andainge ndichisangana nawo until ndazobatsirwa neumwe Sangoma. Sangoma uyo akanditi you just need to accept because iwewo wakatotwala kudhara, utori nechikwambo haumbonetsi. All that we need to do is ndinokuitira dare rekuti wava kugamuchira chikwambo chacho. Kana wachigamuchira chikwambo chacho ichocho chinobva chachizotanga kukubatsira, uchazotoita mupfumi kusvika kumagumo because unenge wagamuchira chikwambo chako. Asi kana ukachiramba uchava murombo wekupedzisira, ndaona wazotanga kudya mumabhini iwe. So ipapo ndakazongosarudza kuti zvainge zviri nani kuti ndikogamuchira nyoka yacho iyoyo because ndakangoona kuti zvainge zvakatongofanana the way that I was suffering. Kana kumusha uko ndaiki ndava kungonzwa nemahunga kuti mudzimai wangu ainge ava nechikomba, zvichinzi ari kudanana zvekare naSapuku, but ndakanzwisisa kuti yainge iri nhau yekuti mudzimai wangu ainge anyanyisa kutambudzika kwenguva refu because at that time ndainge ndava kusakwanisa kana kuita chii zvacho. Kubvawo ipapo mukoma Nashi ndipo apo pandakabva ndachizotanga kurara nenyoka kusvika pari nhasi. Nyoka iyi inotouya kwandiri, kana yauya kwandiri inobva yarara neni, ndinotorara nayo sekunge ndiri kutorara nemunhukadzi. Kana mukaposta nyaya yangu ndiiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangoma hazvo veduwe, hanzi ndinotorara nenyoka. Nyoka iyi hanzi inotouya kwandiri, ndobva ndatorara nayo. Yeah, strange things indeed they do happen in this world. Hanzi chakazoita kuti ndige ndichiromba ndainge ndakagara ndakatoshandisa mafuta eLucky. Saka mafuta eLucky hanzi anozopanduka. Wakambomashandisa here mafuta eLucky? Akakupandukira here mafuta iwawo eLucky? You can come to my inbox and then you tell me your own side of the story. Zvakangoma hazvo veduwe. Hey, pane vamwe mukoma avo vakati ivo vari kuWest Africa uko, vari mubishi, vari kurwa
vari kumhanyisana nedzekuti vange vachiromba. Hanzi nditori kune rimwe village, kuvillage ikoko kwavari vane imwe n'anga iyo yavari kutaura nayo. N'anga iyoyo hanzi patiri kungonetsana ndepekuti iri kuda kuti nditotanga nekutoita hanzi blood sacrifice. Zvino ndanga ndisiri kuda kuita blood sacrifice, saka hanzi ndo patiri kunetsana ipapo pakuzonoita blood sacrifice. Rikaindise picture racho vakanditumidzira mapicture akati one day ekunzvimbo ikoko kwavari. Zvakangooma hazvo veduwe vakatumidzira zvekare nemavideos kunyika kwacho kwavari ikoko. Hanzi kuromba ndiri kuda kuromba, asi pandisiri kungowirirana napo ndepekuti ari kuda kuti ndige ndichiita blood sacrifice. Saka ndiri kuti not for now, handisi kuda kuita blood sacrifice, handisi kuda kusacrifice vana vangu, ndanga ndiri kuda kungoromba, just kungoromba. Strange things indeed they do happen in this world. Shuwa munhu akatobva kuAmerica, vakatobva kuAmerica kungofambira nyaya idzodzo dzekuti vange vachiromba. Zvakangooma hazvo, vamwe vachingochemera mukana wekungoti dai ndangokwanisa kuwanawo mukana wekuti ndige ndichiendawo ikoko kuna America, then kana ndikangokwanisa kuenda ikoko ndikashanda zvese zvinobva zvatoita bo. But umwe akatobvako ikoko ari kutotsvakawo munhu anokwanisa kumurombesa. Saka hanzi kana zvikaita ndichakupaiwo maupdate, asi patiri kungokonana nenganga yacho ndeapo pekuti ndinotanga ndaita sacrifice ndisati ndaita mari. Hanzi ndo patiri kunetsana ipapo. Zvakangooma hazvo veduwe. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.